nefuza bana tune na idza garatia vanga chinzi vakuru pa Jerusalem ndio ndipita na Jacob saka ndi wotodzoka bana apita ndi zvino zvakawanda mama records kwanzi vana vapostori vachi wakufara vana Filipi vaenda Samaria vana paridza vainotendosa nenanga vadzoka ne Jerusalem vaudza kuti bishop kwayani charo Samaria vana apita voenda wondodini unosimbisa chivana vozva pane charo pa Efeso vana apita voenda chingondodini asi manje vavhangeri vachumairo yake zvino tingonderwa vhangeri nekuchumairira vaungamiri basa hero unosvika pakuita maungamiri ndisatatendosa munhu wani ndozvizvona tikorekte izvo tikakwanisa kuzvikorekta nhasi ndetoseka zvamutatadzokutamba dhirezi rokutanga paranasiparedii tinoda kuti tigirise tisoedze ukoko vana mbuya kanjina mbuya ndimundobikira seke heju tione pekuti mukutara pakakura rugarengarenini vakubikira muchechi vari papapa saka asi manje tichiri kukwana nokuti isu pachani basa riri kubatisa hatisati rati kubereka zvibereko rugare haleluya ndidzai mufundisi 21 yebo kanzi kurai muna Kristu Peter akatarira atendi vanga noti yeba takavanga akura Peter akanotorwa paairedza nomudimina wake Andrea pano vakomana vaedza wainzi James na Jacob vanokona Zebhedhi vanga vari mafishermen vamwe vachitorwa pavanga vachiteresa mutero ndodzaona matero ndodzaadziri zimura dzemakore iwawo ndosaka vachindotorwa ipapo vachiunganidzwa ita sei ndodzaadziri zimura matero ndovanga vari vakomana vezimura yeRoma vakafika pakutosiya zimura yeRoma noti anozvibhadhareka notaona Zakeo aende manga ezimura zvaingana nezimura vakomana zvoenda vanhasi vaya havasati vachinja munhu wavo havasati vachinja ndiyatereka saka zvatotaona nezvokudaiwo vakasiya mabasa avo vakapinda paushumiri ushumiri hwavo hauna kufana ushumiri hweinoti isusu tinongonoshumira tinongonochaya zvikuru tichingova ndivo vana vajere kunzi bulawa yasvika kubvira ini bulawa munoziva ndinochacho chachambonya kubuda zvakanaka kuti bulawa yasvika kubvira vamukoshori wainhangu yanonzi maisekairi garekarwere saka zvatoona nezvokuti kana konzi tirikutendeusa noti ziva ndisicharamba iri regional church for a long time tiri regional church kuti ziva ndisitinowanikwa masviko province nemanikaland ngo mashonaland chamo chaimo tiri kutadza kuita impact noti hatina musezuru pano mandawo nemakaranga kupera saka izvozvo ndokunodzikisa ikura muna Kristu ikoko nokuti Kristu vanzi baba kune nzvimbo zhinji dzekugara isida kupinda tiiwacho mashoma pamwe panogarwa nanani anoda kutogarawo iyo haisi evangelizing manje yakatiwa inonzi evangelizing iyo haisi ndikatibazi evangelizing gargarere saka ndoda kuti tinzwe kuti mashoko acho ndii yes rashait paitanga kuti mukuru tanga marasha zvakaipa zvose nekunyengera kwose namanomano negodo zvanzi kunyengera zvakaipa zvose ndobvazoti aiwa tika zvakaipa munofana kuti tigare ndahighlighta kuti ndakarekera dire zvinhu zvakaita sei noti zvakandi zvakaipa yanzi manomano nekunyengera negodo nekuchera motoona kuti pane zvimwe ndiyo zvaita naapostoli Paul vachiti pafone 2 dzavachizonga paya kuti zvetinokunyorera zvinezvi ndiyo mirayiro yaKristu iye nozvitaurwa na Johani pa5 dzezvaJohani okutanga achitanakuda kuti kana muchiti munoda Mwari kuda Mwari kuchengeta mirayiro yake hamuna chemungada nacho Mwari chonaza munoda Mwari nacho kuti redzisa acha munondi mwana wangu unondida kuti anonga chimuka ichi baba madi baba mukasei mukasema murayiro chinoti redzisa musana madai Monica aita munoona kuti mwana uyu unondiziva kuti baba ari pano saka isusu kachida kuti baba edu vari kudenga vazive kuti tinovada ivo regai makuwa ivo regai godo iregai kunyengera regai manomano nokuti kungorega paina oni pane zvakanzi regai pane zvakanzi itai saka tonoda kuona kuti izvi zvanzi rega vhesi 1 yataura zvinhu zvokurega unoda hake kuita manomano wakutokupesana nemirayiro yaKristu haadi Mwari nokuti kuda Mwari kuchengeta mirayiro yaMwari kuti Mwari akati chakati Adamu naEvha vakaramba Mwari wakada diabhorosi nokuti Mwari apa murayiro uri clear ivo vakashara kuti wanzi Evha wakati akazoti Adamu adzoka kuti Mwari wakatiudza zve asi nyokawo yake mbohwewo idea yenyoka akunongodera idea dzaMwari dzoga nevakoteerawo idea yenyoka rugarikanoeremi saka ndizvo tinongoitaona nhasi kuti asi
vadzidzisi vachikereka vanoti zvakati asi shamwari yangu yendotamba naye draft yati mukadzi ange tiumuyotendwa 1 ndimai ndomudzidzisi wakamurayazvo pachinota 1 ndimai ungata mukadzi 1 mawandiro akaita kuti vakadzi vakatiwanda bereka varume saka unoti vanenge vasara vasina varume vanozowanikwa nani kwangwapedza kuti kupa ose chionoti unogumira pasi unozovapanopa unoguma yangu uri pa15 pa15 apa ndagumirwa panapa sazvinongati uri kutamba losing game uri matamba game unopedzera wadyiwa rugaringarwene saka tinauchinzwa zvinhu zvekuti tiite zvinoita zvekurega pane muchataenda makuwa hakuchina chataenda makuwa nekuti chepanziregaya hakuchina chataenda godo kuti ukaona munhu akudirira hakuti ndikaona munhu achibudirira ndoti namutuma makamboita sekuti kutenge mota isangofamba neshoka tose paipai wanditsanangurira nditanga kuti haisi godo irero asi kuti ndaona ata mota nditokumaiti haana bhodheri mungati mwana kamutomaa zvikwambo iwo vadume hamaziye havagoni kuti hamasina kubatabata apa nepasina nemhakati pachanerwadza kuti waita chinhu chake ukaringarwene ndikatoona pane musha unezesa apa ndikati iri zesa inomba iri dai enda namboti pambeni ngari zesa rakadai iri ndinoridai asi godero akutonda tokalokopa nditozinde panya ndakati zesa rakadai iri ndikata mari ndichariitawo ndinotorita uno ndakaona chakanaka harisi godo asi ndakati ndo zvikwambo izvi muno masaya musikatonai muno magezi anobva pai ndo rinoti godo mandiro saka zvinodanidzwa zvokuita dzizepa tinavo yes vacheche vachangoberekwa vanzi imichita ese vana vadoko vachangoberekwa pangai mukaka womweya usina kushatiswa kuti mukure nawo wemugoponeswa right patarwa dimikira kwanzi imimi sevacheche vaziva petu vaimbo vako vamwe vavadhara asi vaimbo vacheche shaona vachipanga mukati kana vototema nagumwana wanyu yakutore akanangasingazi wedu ikanowa wedu notoridza ngomaka asi mazwi acho naimaudaiti tati vagurumwana wanyu wotema noti anenge wawepanga mukaka asi wanga uri panyama mapangire emukaka iwawo andiwo anofanira kuti aitwe nemunhu asi achipanga mukaka womwe asi zvinoti wakaita sei wemweya noti sitozwa chaiwo chaiwo uyu handi wedheribod tochitsvaga noti pita unoti hapana chiprofita chorugwaro chinodudzirwa nemunhu nenzeri dzake 120 pita uchipiri asi gona kuti nditi ndosaka ine handiwirira navaparidza noti kunzwirwa munodudzira pawapo bhebheri munobisa meseji wana musana ndega mukadudzira zvenikadudzira zvangu pakati pedu pane rironga tiri rongu tose hazvigoni kuti mududzire bhebheri mugobudisa dziso mbiri dzakangonakira mwari pane mwari rongo kana kuti mwari vakatorasvika pachazoya uri correct imi panyani kupipitisana muri musango rukarengarwene saka ine handichadi kududzira upovuda chihorubharo nenzere dzangu pandati paine ngopana zvandafunga asi izvo handikuudzii ndidakuudzia zvotaura bhuku nokuti mukandiribvunza pana 28 namba 9 dzaprofita Isaya kwanzi nokuti vanhu vakaita dindiricha kuchikoro munokwanisa kuti grandi ina naita dindiricha hangu handizigoni asi ndoziva kuti kana muchida kuti penengura bhuku kana penengura netembo zvomamaitanga maita kutaura distructure yechibhuya bhuku iri ibhuku rakambanyorwa sei mutanga mazati orit ibhuku mabhuku yakare ndakaita ruvara nomwe rwekushona ruya shonanga yechiko matingara bhuku renhembe nekachikodzanakagumira museri matazva kuti mazita ari mumwe ane zvaanoreva mukaita mabhuku